Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Changami. Ogo yin changami. Kwasiwa ino. Nacho chandoba, chandoba. Atunwa anaenda mumapako. Mumapako unonzira. Unaenda kunenzera mumapako kana uchinge watunwa zvanaka. Aditika. Nawo mavawe amsiye. Nditori nevazukuru vakadeseka zvinoti hari yenyu mazuva maakuyigadzika pasi amuchaturiki kuzvenza kuti ndobuda usimudza pasi ndikudai tikatiakenesoro aditika. Tinotenda ndiri kunzwa kuti maronga rwendo rwokuenda kudhuna kunonzi kubulawayo kune vazukuru. Ndatirega itaura nasekuru vabva vandudza nemuromo wavo pacho vari kuti hongu rwendo ruriko here wanga wavanzwa kamakuwa ndadanzwa makuwa anofamba makuwa chokwadi rwendo ruriko rwekuenda kumandiviri ndiri kuenda kumandiviri kunobatsira vazukuru vemandiviri nekuti ndakadzwa chichemo chekuti vamwe havasi kukwanisa kusvika kwandiri vamwe vada kugadzirirwa misha yavo ikoko vamwewo ndiwo vada kugadzirirwa zvinovanetsa angava mabasa chingava chii dzingava mbereko chingava chii zvese zvino vamwe vanotora mitunhu kureba kwavo kubva kumandiviri uku kunobuda kuno zvino ndakati aiwa vazukuru musanetseke ini ndiri kuuya kupi ikoko ndichange ndiri pamusha womuzukuru wako akandidana wandakamborapirawo mhuri yake ikapora zvino akati aiwazve hamungashayika kwekudendemara chakambiri mouya kuno mogara pamusha mhuri dzichiuya dzichirapirwa papi ipapo kusvika vana vese vapora handina munhu wandiri kugona kuzosarudza kuti uyo haabatsirwi uyo anozobatsirwa musi wakati asi ndine mwaka nesvondo rese ndiri mukati menzvimbo iyoyo kana kuti mazuva svondo risati rapera asi vazukuru vese vanondida nevanondiziva ngavandimirire kumandiveri mwedzi wanyamavhuvhu ndo kwandinenge ndiriko ndichibatsira muzukuru wese tingatotangira kwese kubva gokwe tichienda kubva divi rese iroro kunosvika kumandiveri vanenge vachiuya kumandiveri ndo kwandinenge ndiri kwandinenge ndiri anoda anoridza chingerengere chake sekuri munenge muri papi woziviswa patinenge tiri nguva tinayo ndeyavo vazukuru ndichivabatsira mwedzi wanyamavhuvhu mwedzi watiri kupinda uno kana uchinge wadarika nekuti uno ndine doro randida kubika ndikapedza ndiri kuenda ikoko ndonovagarira vazukuru ndichibatsira asara vane misana yakafawo vakaroiwa vanoda kurutsiswa nevamwe vasingaroorwi nevasingaroori nevamwe vane misha yanetsa nezvikwambo misha yanetsa nekupomana uroyi ndiripo mukuenzanisa saka ndiri kutaura ndiri maenzanisi mwedzi watiri kupinda ndinenge ndiri ikoko ndichibva ikoko ndichavaudza kuti ndiri kuenda kupi undi pane mubvunzo unogara ndizobvunzwa nevazukuru sezvo maona mukana wekuenda ikoko kudivi irori mubva mavajekesa vamwe vanozobvunza kuti sekuru ava zvinhu zvavari kuya kuno vanorombesa here nekuti tanzwa nenhamwe suda mari nekuchimbi nekukurumidza handide munhu anotaura kurombesa nekuti handirombesi ndinogara ndichitaura ndichikuma zuva nezuva usauye kwandiri uchitsvaka kuromba uya kwandiri uchitaura kuti sekuru zvinhu zvakandiomera ndokugadzirira mishonga yakanaka isingazopfuke mangwana ndozvandinoda vanhu vanoromba kwandiri wasauya hawo kumandiviri ndiri kuendera vanhu vatambura neupenyu vasingade kuromba varida kuita maenzanise mukati memusha varida kugadzirirwa midzimu yekwavo vada kugadziriswa nyaya dzengozi vada kugadzirisirwa zvavakabata nemaoko avo kuti vachenesirwa handisi kunorombesa vanhu nekuti mishonga yokurombesa ina handiuzivi vachangu handingati ndine beshi robert rekugadzira misha yevanhu vari kutambura nekuromba ini ndoti ndokurombesai ndozviwana pai basa rangu ndiri kunochenura nekunogadzirisa zviri kunetsa nemisha yanetsa asi hatizokanganwaya vanoenda kumachirika vanhu nokuti ndokusharwawo tiri kuuyako mishonga yacho yamunopa vanhu ine mhiko here
kuitira kuti vamwe vanogona kuzobatiso cheni vakutanga kunepera vazukuru. Handina mushonga wandinopa une mhiko. Mhaka ukanga ndakupa mushonga une mhiko wakutoziva kuti waromba. Ndinogarazve ndichidzoka ndichitaura kuti kune vazukuru ukanga wasvika kuna kwandiri kana kune mumwe akakutaurira kuti pamusha hauise moto, pamusha haudai, isha haudyi, watoziva kuti wabatiswa. Mishonga yangu haina mhiko. Ungopa badzi muzukuru, enda unogeza, enda unopfungaidza, enda unoita zvakati. Zvine maringe nezvaanenge akumbira muzukuru ndozvandiri kuenda kunoita kumandiviri mwedzi uri kutei. Handite ini ndiri kuenda here? Ndati muri kunditakurawo here? Ina handidi kutakurawa nemakuhwa anenge iwe. Asi kana uchida kuenda handi kuitira makuhwa acho timaonere pamwe chete. Aiwa vazvinzwira vazukuru. Ndinotenda chakadini. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.